Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzisara dzichitsa muzuva ranhasi. Nyaya yangu yekutanga ndanayo kana kuti yandinayo mukati mevidhio ino muzuva ranhasi ndachikomana JP to the JPs. Chikomana JP chasora chichitenda muzuva ranhasi nekuda kwekuti chikomana ichi chakapostawo chaposta ndobva chanyara kuti Team JP, your support for the works is being recognized out there. We have a nomination for the top entertainer. It's the AEAUSA. The nomination in itself is a win. Go and vote in their website. Ndobavaisa. Pano apa panga pana na Burna Boy, vana Wizkid, Inosas B, Diamond Platinum, Dikenzo, Ravana, Yemi Alade, Tiwa Savage, Harmonize, na icho chikomana JP. Deo category yo iri kudai yangadi yanga kuswa. Hasiri ye oga from Zimbabwe so payo AEAUSA wacho yeyo. Uyu gavana gavest waiswa wachi pa AEAUSA pacho papapo asi chanyanya kuramba chichitendera muzuva ranhasi uye chakonzera controversy pa Facebook streets, Twitter, suburbs neku ma avenues zvamukana baunyangotara from afar then chikomana JP nekuti donation jiko vanhu vanga vadanzira kuti chikomana JP, why are you coming now uchitiudza zvokuti uda kuti kuvhotere paya pakaita mahashtag Zim Lives Matter hauna kuita wani ndo papa damdziko papa damdziko mboiti papo kuti vanhu vanga vachiti hauna kunyora papeji pako kuti hashtag Zim Lives Matter asi uyu Burna Boy uya wakadi wanyora kuti hashtag Zim Lives Matter saka isu sevanhu takuenda kunoita sei sedhende zhinji vanhu vacho niwo takundovhotera Burna Boy nekuti ndiye wakati hashtag Zim Lives Matter asi izvi zvanga zviri specifically zvakanangana nezvikomana JP pandatenderera pese zvangu ndozvandaona vangu vakamira nachikomana JP vakati aiwa guys munoziva here kuti kunzi wanominatwa kunzi uinde uko hazvireve kuti tiri kungoti JP chete asi zvokuva kuti country yeduwo izi Zimbabwe yari kukunaiswa ndo zviripo apa. Vamwe vakati atinei nazvo ativhoti ndivamwe ndobva pati gare mbaibai ndobva pazobuda chi Gaffer to the Gafest rakanominatwawo zvakare radero rakanominatwa Gaffer to the Gafest wingidi vamwe ndokuti tikumanya kunoenda sei kundovhota tikunomanya kunovhota apa tinopedzera data tisingazi kuti nekuda kwei vamwe vakati kunekuda kwei inini muri kuti muri kumanya kunovhota asi masikirira zuva rese muchiti chikomana JP hamusi kunochivhotera kuna maAEAUSA wayo asi uyu Gaffer to the Gafest muri kuda kumuvhotera muda kuti asarura panapa ndozvamuri kuda kuita vanhu vanga vachitaura saizvozvo vamwe vakati isu tinovavhotera vese nekuti vese maZimbabweans vamwe vakati mwe nemwe ngamire nevhoti yake kwaanoda ndozvandokwanisa kungotaura pabackground yezvinhu zviri general zvandasora ndichingoona hangu mumacomment section akasiyana saka ndikachirege ndinde kuchi kune vamwewo vamwe vakati Dani wish you all the best rambo kabzvanya ipapo zvikanzi munotamba nevanhu imi havasi kuda kuti chikomana JP chihwine chete vakutivharira panze ndozvavada kuzama kuita zvikanzi taikumbira kuti ingotiwo hashtag Zim Lives Matter muchiignore nhasi mahakutotidawo pasina kana gore ndevamwewo avo international artists all the way from the village hashtag village dream. There is a problem nechi nelingi vamwe vachita vanga vachitadza kundovhota vamwe vakati just being there JP is a win on its one. It's hard to decide the best three zvokwadi because you are all the best in your own right. Ndivamwe we will vote for you JP, you will definitely bring it home all the way from Argentina. Ndivamwe plus even tikasavhota tikasavhuna hatitadze kutamba donodzo zvedu kana tikasawina hazvirevi kuti tichakona kunotamba chidonodzo tochibva ipapo tenda pakati chimuti chaenda naDangote or Burna Boy vaisa mbinga chete. Congrats JP to be associated navo. If you are neutral in situations of injustice, you have chosen the side of chi rimwe racho iro. Ndevamwewo avo vanga vatisa maquotations zvikanzi nevamwe atiri kureva nhema nigirikini interpreted with some Burna Boy right now ndozvatiri kuita ipapapo vamwe ndokusama flag hashtag Zim Lives Matter ndevamwewo zvikanzi we will vote you hangu inini but the truth be told these awards won't be fair, they should be original. Zimbabwe only has 14 million, Congo is 80 million, Nigeria is 300 million handiti but
where were you when Buna Boy, who is nominated together with you, was fighting together with us for our problems? Tovota moja mega but kumira nesu pakade hamudi saka nangoti ndoverengo mamwe comments executive zvanga akangoita ikoko kuti vanhu ndofunga vachita sei vanga vasingafariri izvozvizvi vangofunga kuti sezvo ipo papa yakundouya pasina kuitwa sei pasina kuitwa hashtag azozokuti nekuda kwei zvangu zvanyanya kuramba zvakanangana nachikomana JP. I don't know. That way to all confused people. Ameno. When yes, the nomination in itself which is a win. Saka iyo ndo yakachenya kupopotera vanhu kuti where were you kuti hauna kuita hashtag asi vangu vachitaura vachisaidzira bhuti wingi dj gavata the gafesi vanga vachiti vakabuda vakapfeka juice pavaiimba nezvavaita nemasongs avo vakabuda vakapfeka izvozvo meaning kuti vaitorepresenta iyo hashtag Zim Lives Matter ndozvavataura kumacomment section sazo manje kuti ababhuti JP to the JPS pavakazoendawo kundoridza kwavakaenda vachindoridza song dzaita sekutoti idzodzo dzachoni dzinorepresentawo Zim Lives Matter panguva yacho iyoyo pakuridza kuda vanhu havana kuzviona hatiziviwo kukuonawo kwandaingotiwo from afar tisingazozivi kuti vamwe vanhu vaida kungoti andonyora papeji here iye specifically chikomana JP to the JPS ndofunga ndonasa kuti ndo pakaita dambudziko kuti vaida kuti adhodhonye papeji pake kuti hashtag Zim Lives Matter ndofunga ndo pabva amudzoresera raitikamuzuva ranhasi tichiri ipapo zvakare but JP to the JPS after this all controversy yasora ichitenderera havakati ina hangu hanadi zvinondinetsa ndobva vanotora marori avo kana kuti gonyeti ravo vatora gonyeti ravo zvavo ndobva vata sei vatorisa papeji pavo vaisa papeji pavo vanhu vari mubishire rekupopotedzana vachiundurana vachiita sei but JP vatanga kutoadvertisa chi iyoyoti railways hasi kuti nonzi chii iroro zvinhu ravo nemusoro wakakura kuti so iroro rachoni asi tichiri ipapo regai mbotanga ndaverenga zvandaona zvandigwanani nabuti Mike Tashai ndizotora sezvimwe zvandinaona nabudzi tomutserera wakuti vebe hatukura nhema makambo imimi zvamuri kuti hanzi JP hana kuikira JP is a company yake JahPrayzah ikambani yake zita rake tisitoriziva kuti ndiani asi tichiri ipapo zvakare makamboona here mabrandi akaita sekuti okay nana Stanbic vakambonyora makavaona vakanyora pamapeji avo rekuti hashtag Zim Lives Matter makavaona here ndivamwe vangu vachasei izvozvo zvikanzi nabhuti Mike Tashai so Zim was falling over each other about this JahPrayzah nomination. Many might be missing the point and the significance of it, not sure why they have to hate the brother and compare the nominees. This is what I had to say in another thread on the matter. Maybe we shouldn't be comparing them and just focus on what they do for their region and local communities. This particular hours don't actually look at how big or successful you are, but you do get acknowledged. Those zvimwe zvinhu zviri zvandamboonawo hangu izvozvezvo achachakakurisa zvachoni asi vamwe vakati vamwe varamba vachitsika ipa vakati my vote goes to Buna Boy vamwe vakati where do I vote vamwe vakati the issue isn't about the talent, it's all about he was very silent during Zim Lives Matter chete ndo pane issue iripo ipapo zvina kushata zvikanzi nevamwe zvakare. When he did discuss this in his interview with Trevor, we have a self-hate, unfortunately. Ndo zvatagwa nevamwe vanhu kuma-comment section. Tichibva ipapo manje, toenda pakuti kutweet kune zvakazvitendera zvakare vanhu vachase vachipindira vachikandana zvibhigidhira ndokubva budi JP to the JPS vadi vaenda kundopindira mumwe anyora anonzi Tata akati congrats JP, I respect you as a businessman, keep doing what you gotta do, but as a public figure ipapo vote pana anotanga kuti hapana kana kuti vote pana Buna Boy. Besides the hashtag issue, Buna Boy anotogona kudarika iwewe hako ndo zvanyora achitakawo ndokubva budi JP to the JPS vainda zvavo vakandoresponda vakati aiwa bolato iwewe chikomana Tata, I am also a huge fan of his. Don't forget to hire our trucks when you think of moving to Nigeria. We have a cross Africa permit. Jesus Christ is Lord. Oh my Jesus, I didn't know kuti budi JP vakanyatsa kutora zvavo chibregedia chikwa kutokanda vanokulepa bhekika
vanoklepa zvikanzi kwawadzo hako amboti ari kuda kuenda kuNigeria here zvikanzi anofunga kuti pano paInstagram panopurudzwa nemaslay here ndivamwewo avo zvikanzi ndovanoona kuti maCCC brigade haatozivi chinonzi democracy. JP kana asingadi zvake kuva involved, why forcing him nevamwewo avo? Well, saka zvokuudza mumwe kuti anogare kuNigeria zvapinda papi ndivamwe avo. He's going to hire Burna Boy trucks ndivamwe avo. Ko hamusi kuda madriver here ikoko? Hazvina kushata asi vamwe ndozvakataura zvikanzi tinotokuvhotera chete JP nyange wakataura zvavari kuda izvozvo. Tikati hey pakaipa vamwe vakati murefu because vanga vachiti kumastreet vanga vadanza kuti mukomana murefu waita sei anoona kuti ndo nyaya yacho ni centered ipapo ndiye wanyanya kuti victim yacho wadzoswa ake nenhau iyoyo asi marore ake wamaposta vanhu vakati way to go vamwe vachizama kuti vamwe vachitanzi kukura katika Zimbabwe kanoti vamwe vachiti zvoni hatisi kukuvhotera iwo watoona opportunity woita sei wototanga kuadvertisa magonyeti ako hanzi kuti magonyeti avo anenge achindepi zvamwe kana kuti anosenga chi I don't know ipapo asi hatiti kureva nhema vamiramira zvavo vamiramira nekuadvertisa vakadanzira vakati I remember pushing those half-cut bricks as it pulls another full brick behind it with a string in the dust roads of Uzumba. Ndiwo aiva magonyeti edu munguva yacho. Ladies and gentlemen, today I present to you MTM Trucks, our new logistics company and also a sister company to MTM Records with a fleet to handle all road freight needs. I say military touch movement, we move for you. Dokudinda machi apikita. Vangu wakadanzira wakati well done, that's the way to go, happy for you. Iwo wakapenga vangu wachita sei iwo urikuramba uchiita chete makorokoto while they are voting Burna Boy with your link you are introducing new business deals to the top. The way to go, JP to JPs. Well done for not putting all your eggs in one basket. All the best. Fambane bura mwana ukuzumba. We are fully behind you, brother. Diversification is the only way to go. Music is dynamic. Sooner or later, you will be out of the limelight. But when you have a backup business, you will keep your nose above the water. Devango ah. Wakati mne godo chari kutara ne godo. Shanzu kosaka aita godo ripije apa achita sei achitofarawo. Chisivi wokuti nekuda kwei vanhu vachitaura saizvozvo. I don't know. Wakati kustaff make sure employment izvozvo zvacho zvinosangana nekumagonyeti asi chakangoti makorokoto kuna body JP to the JPs nemagonyeti enyiwayo MTM chikuti dai mwararamba achita multiply and multiplication of all the gonyets amunawo tiri ipapo zvakare kune avo vari kuvhoterawo body JP chikuti all the best kune avo vari kuvhoterawo body wikid all the best uyezve ndisingazvizi kuti nyaya yacho ichazogumira kupi iyoyo yemahashtag yacho ni yadai kukurumbira zuva ranhasi ndo yasara ichitsiridza saka kaingoti ndo zvisanga ndauya nazvangu kuda kubhina bhuyi wacho ni uri kuvhoterwa navanhu ndofunga ndikuda ndiye uchagwina nekuti waona vhoti yeZimbabwe uri kunyika yake yari kokokoko times dzekuZimbabwe kwacho ni kuri kuhana kuti tichanovhoterani Burna Boy saka tongoti all the best kuna achahwina wachoni ndo zvandokwanisa kuti sei kutaura muzuva ranhasi tichakubatai zvakare. Achikamu chinotevera.